chabhondoka panguva inoi toona kuti vanhu voti aiwa the only solution kupinda mumastreets, patoona kuti main aids advocate osonyichamisa vobatwa panguva ino aiwa they have now been convicted nethe regime. Sanapinda mashoko atiri kuona kuti aiwa panguva ino the regime pari kuratidza kuti iri kutya mafears aiwa akanokloka miita panguva inoi, patiri kuona kuti zviri kuitika nemaprotest akaplaniwa varuda kunyatsa kutsvaka kuti aiwa vanhu vari uya vachizviplana izvi ndivanani, what is the source. Not about subscribe or like or on the bell icon. Tipina pa Hindu ya Ostalozizi vanomudanyira chiti, we strongly condemn the conviction of Amos Chibaya and the Budiriro 8. They are not criminals and must be freed. ZANU-PF's targeting of dissenting voices must be rejected by all right-thinking Zimbabweans. We must unite and fight back, homeland or death. Ndo mashoko atoka na Ostalozizi panapa achara mashoko statement atari chiti we must unite and fight back. Panapa tikuona kuti the only solution iri kuonekwa nevanhu kuti we are going to defeat the regime kufighta back kupinda back kumastreets ezvotokona napo mushogeza. Tona comment section this issue yaari kuyachitaura people they are urging vana Ostalozizi kuti no stop kuramba muchikuposta mabible verses frequently, but now chikuyai vomushogeza is giving you the battleground to come and protest visit the regime. Tibira pane mamwe macomments mudayiva muchenzi very predictable by the regime. They want to silence the potential organizers just as they thought they would silence Comrade Geza by locking up Blessed Mhlanga. We must prove them wrong. Time for knockout action. Abasha Zvigananda umwana yachipindura chiti ndeipi wangu osi ramba wakajekera wangu. Ma-elections anenge auya manje motodzoka panyanga futi easy no sweat no blood. Regai isu timbokuzana kuti namayouths apinde morei paweekend apa. Mashoko ari kubuda panapa achitaurwa aiwa nemamwe mama-citizens ari kuresponda achiti aiwa not the only way to defeat aiwa Zvigananda izvi, vachiti the time for knockout action aiwa yadzizosvika. Tudze mafunguro enyu muri kudi pamusoro pechitiko ichi kuna comment section medu. Tudze mafunguro enyu, musama subscribe or like, turn on the bell icon.